Mbuya mawa message yekuti chi hadzi tinogunda here kana kuti toti makwikwi asi vatokunda. Amen. Vaya message makwikwi kugwana Satani vamugurira. Satani wawira pasi. Ivo vava mberi. Amen. Vakunda. Amen. Satani wanga akagara mukati mwawo. Wadzingirwa kure. Amen. Hamba. Amen. Famba. Amen. Ndizvozvo guys, etina kunare kana kuti toti makwekwe. Etina kunare kuti toti makwekwe. Etina kunare kuti toti makwekwe. Etina kunare kuti toti makwekwe. Etina toti makwekwe. Etina
witness nhasi tadzoka zvakare neupdate yedu yekuti tava nechi. Ndoda kungotenda Mwari kuti zvinhu zvedu ndofunga ko zvinhu zvakwana. Izvozvi tinoda kuratidza kuti apa papa kutoiswa flow anyway. Nawe kuti zvimwe zvinhu zvacho ndazonozviwanira kumasvingo zvava nekumapendi. Toenda pakuna penda kunenge pane izvi bataiwe wakandibata neroko rine simba wakandibata murume wakandibata neroko rine simba wakandibata murume kubvaruka kwaita kwese nekuteuka neapapa neapapa vakati hetone dress data black but tasvika zvakanaka. Uye mama window iri kupi part right is mozviona pend for the people kureva kuti imba yambuya iri kusara yakapendewa, floor iri kusara yakaiswa, mawindow avepo, zvimwe izvi zvepamadho zvekuvhura nekuvhara apa pakaipa zvekuvhura nekuvhara. Akandibata neroko rine simba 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 Wakati
vakatibata neruoko runesimba. Vakatibata neruoko runesimba. Ruoko runesimba. Vakatibata neruoko. Vakavanyaradza neruoko runesimba. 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 Vakavanyaradza neruoko Madekani vanangu, aiwa kuzvara kwakanaka. Ndandichigara paiko. Uye zvenu vana vangu, maita mavakira mai venu. Ndichatopa machimwe chikomana. Nechimwe chisikana. Chinofambira basa ireri. Uye maita, nhasi imba iya yapera vana vangu. Vangosari kwakuvata. Andingazi kuti ndingaonga ndichiti kuti murambe makadero vana vangu. Murambe makadero vana vangu. Murambe makadero vana vangu. Murambe makadero vana vangu. Musadzokera sure. Cheka. Samere
mashanu. Tinotenda vedu mafaro mativakira imba. Nhasi tazviona. Ndopakati chirungu zvapa. Tinotenda vedu murambe makadero musagumira pano muitiro nevamwe. Amen. Zita yeye mnoda kuita. Kuba kunemvaro kunakunda kugamchira kana mai kuba kunemvaro kunakunda kugamchira kuba kunemvaro kunakunda kugamchira kuba kunemvaro kunakunda kugamchira ukapa zinemvaro zinekunda kugamchira ukapa zinemvaro zinekunda kugamchira. Taura muvakidzani. Amen. Ndiona zvichiratidza kuti zvakaendeka zvinobva kuna Mwari. Mwari ndiMwari vakanaka. Ndiri dhofuremu yamazuva ose. Ndandichishungurudzika asi moyo wangu wakasungunuka nokuti mbuya vawana pokugara. Munhu anga achikumbira pokubata kumba kwangu zvazvidondibvadza kuti vachata vacharumwa nenyuka vachiuya kuzovata. Saka Mwari ndiMwari vakanaka. Iye amovona inovhinzai. Saka zvamaita Mwari vakuitire nyasha. Vakuwedzere nepamunonokora Mwari vagopazadzisa njiti. Amen. Amen. Tinokunda ere kana kuti toti makwiki. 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 Tinokunda ere makwiki. Mbuya mahwa message yekuti chi? Hadzi tinokunda ere kana Munokunda ere makwikwi. kana kuti toti makwikwi. Asi vatokunda. Amen. Amen. Mahwa message. Makwikwi. Kugwana Satani vamukurira. Satani wawira pasi. Ndo zvazvoreva. Vava mberi. Amen. Vakunda. Amen. Satani wanga akagara mukati.
wadzingirwa kure. Amen. Hamba. Amen. Famba. Amen. Ndizvozvo guys, etina kunareka kuti toti makwekwe. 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 Toti saka guys, ndizvozvo ada kuzitenda ngatibotenda. Ndizvozvo zvakutenda kuti zvokwadi maShemarians makamira nesu neziva raJesu. Muona ziya richiteuka zuva iri, ziya hai hazvinomira kwazvo. Every day taibuda ziya tichitambira imba ino, izvo yapera kwasara kuplasta kuzhe, kwasara kukoplasta kuzhe mukati yedu tave nayo munongoiona zvese zvavepo, kureva kuti izvo zvitangomirira kuti vakatikoka vaya vaenda batai zvakare pachikafu chinotevera. Bye bye.